Mamunzwa achiti mundirangarire zvikanzi mundira neniwo ndoda kurangarwa munhu wese anoda kurangarirwa chandifadza apanga akapfeka the t-shirt in a face of the late great Dr. Morgan Richard Tsvangirai ndonga ndo anga achirangarirwa ipapo aiwa majive maaona takudzirai ma monthly comic awards emwedzi wa July straight from England baba chikomana chiri kupenya chakabva pa London England Leicester koko ndichingoitawo a quick shout out to all the people that took care of me when I was in England rokuti mwara ukomborere akuitirei zvakanaka right tauya nawo ma monthly comic awards ndichiti special mention goes to the gems Ah, that's kind of like a daddy's. Eh, kumwe tairo, wakumwe tiro, winao, kumwe tiro, wakumwe tiro, winao. But pa overall, ta number 8, which is a good thing to know koroko. But Minister Kesti, amen, nukononge mkuda ata. Amen, no, kwa kuno kwa ndiri. Nukononge hope ziru kuwanda ipapapo. Team 1, zifa yaka zingwa, itaka zingwa kukotafa. Wa team yedi yaka zingwa kwa ICC cricket. Chichiru mbo etika. Vamwe vakuimbosa dzanemuriwo minister muripo ndozvati kuti gadzirisai mukai murungu murungu muka writer tauya nawo mamonthly comic awards ndichida kutenda vanogara vakatitsigira mwaka nemwaka Turnround Media Pro ndovanotora mifananidzo pa Morgan House fourth floor pamwe chete vanoita michato vanoita zvinhu zvakawanda ma photo shoots outdoor and indoor vanotora Vamwe vari kuti makauya nei kubva ku England makatiunzirei ndakakuunzirai the new the most exciting product on the market which is a desk phone inoita zvese inoita WhatsApp inoita email inoita zvese ino broadcaster broad inodzichiya munoti Wi-Fi pa 10 ehheka unogona kupa mukadzi vana munhu wese anenge achikonekta ku Wi-Fi chinopinda CDMA line chichipinda zvakare GSM line zvirimo munongoya mufonera comic pastor number dzo dziri pasi idzodzodzo Phone the comic pastor will come to join us at 12th floor. I will sell this to you. My company. Look at you. Where I'm touring. My desk phone. I don't know. Phone. Company. I'm a seeker. Phone. I'm buying. I'm going to pack up a bag. I'm going to just do no wonder. Writer. Pamwe chete ne champion farm produce. Varikuti michato ndufu tinokupai maveja mufanira kuenda kumbare sehama dzemufi sehama dzemuchati isu kungotifonera pamwe chete nekunotarisa website yedu uyai mutore mavegetables tinokuunzirai kwamune muri still we have a promotion running tiri kuti if you order your vegetables for any function we give you a 10 liter petrol coupon those that know it if you want it in cash we give you in cash that's cash back to you right takupinda mumakategori emwaka uno chiko chaiitika mumwedzi wa July tichatangarira tinoti you're the male celeb of the month of July vamwe vakati what is his first name ndo mbunzo wakatanga Starake chero ripa birth certificate anombonzani mukomana because most people don't know his first name chatinongozi yakasong aka Right, Elvis Chepezeze is our nominee number one. Ah, mkomana akati nyudzi. Mkomana akasiya nyika yese matope. Madaka kuti dyo. Tatotemba tikatai water drawer neUganda. Kwangosara tiro yejera Congo takamboirwa pa home takamboidrawa naye pa Denpai. Kwasara kungoibhutsura tobva taenda mu second round. Ah, zvinani. Hanzi vamwe vari kuti anga ane mari mumasocks vamwe vari kuti anga atori nemari muhomwe akagarira zvichazivikanwa nani he is our nominee number one in the male celeb of the month of July Elvis Chepezeze nominee number two
And kuna anonzi ma dead devils. Chikomana chakati aiwa ini ndo zviita. Ndotona mazitate guru eda zviita ndo zviita. Ndokuenda ku Cairo neshoka. Akuna mwakambota zviita. Vamwe aitaita hitchhiking, vamwe akataenda neshoka. Chakazonyanyonetsa on this nominee ni Maria kudzokesa. Alvin Aluva is my friend. Shamwari wapinda pa Makomika Awards. Alvin Aluva achikomera chakanoti neshoka kuenda ku Cairo. Ari kunzi mechi akazopedzera kuona ifinal chete Warriors akatoenda vadzoka achisvika achitokwira kudzoka haana ri Warriors rakaona. Aluva Alvin is our nominee number 2. Nominee number 3 zvikanzi Aichan Wiki ukatoona ari kuinwa iwe chako kumedza mate ari kunwa yomedza mate Mr. Kokora regati vanzi Kokora yai akai Kokora yai mana imana kiri wewe ineita ukaiona ari kumwiwa usina kana send. Who is our winner in the male celeb of the month of July? Yes, Elvis Chipenzeze. And is going to put Chipenzeze. It's a Swahili word, which means to disappoint. Vamwe mafinga zvizive and I motsva gayo Swahili dictionaries muchaona kuti chipezeze means a disappointer. Those as no I know it's Swahili pano pa Makomika Awards musatinetsa. Tobva tapinda pa female celeb of the month of July. Female celeb put it not my tech team kare. If you watch wrestling kwave ne yainzi yo Matty Jannetty na Shawn Michaels kwave zvakare ne the Bushwhackers. Kwawe na inzi ma Legion of Doom. We have a tech team. My step is on yoni. Pamwechete na Priska Mfumira. Zikanzi tatanga vekare. Ndirikutaura kuti in a few months nyika inocheta desert. Toti huni dzekubikisa kudzimba, toti huni dzekubhekisa chingwa. Hanzi vavhura bhekare. Rega tirione bhekare racho. Kana lobo sinongoseka zvayo kuti zviko zvatoitirwa bheka zvino. Proton. Kuita makwiku ne andizi. All right. Okay, I understand. Tirikwedza, but at least tiri kudzokera kumashure here. At least takutoenda kunhembe here because hembe dzikatanga kudzura chanzi ayo, ngatiendei kunhembe. Well, but this is the first tech team. Nominee number 2, sawira wangu ndichingobva muEngland. Ndotonzwa kuti akunetsana futi nemurupi. Chiko chiri kumboitika. Kwaita seko mukomana mudiki chipe titaure naye, tompa counseling. Olinda Chappell is our nominee number 2. Regati munzu. You don't tell me kuti Olinda murume wako akandinyenga kana kuti murume wangu aikuda. But what you can do is you can go about uchishambaradza kunyika yese uchiti murume waOlinda ari kundida. Murume waOlinda ari kundinyenga. But inini shamwari yako, the person that you call to be your friend, you don't tell me, hey, akandinyenga ndikamutuka, akandinyenga ndikazomuda iso. Anozviziva kuti makatukana ndiani? Yes, that was Olinda Chappell achiti muroi. Munhu anodanana nemurume wako achino. You can go about uchishambaradza kunyika yese uchiti murume waOlinda ari kundida. Andizvo, but taure chidaro. Yes, she's colored here to forgive her. Yes, Olinda Chappell is our nominee number 2. So we have the 3 nominees. The other ones are a tag team. Pamwe chena Olinda. But who is our winner in this category? Yes, my. I mean, this has got nothing to do with your corruption case. You are always a monopoly in our court. Iye bekazi, ndo yatora mari. Zvikanzi chingwa icho, hecho chingwa. Ko kuzvichisopa Zambia remukuru naye akomana. Ko kutsvaga mapepa, ko kungoisa pa news. Zvitori nani wakusapa Zambia remukuru. Topa tapinda pa category number 3. Mambara of the month. Who is our Mambara of the month? Right, zvikanzi. Taka ine kutora chisahura chako chepa FWSH. Chekupera mazino chikati chika mistika etikete number 9 to atokumamisa tokumamisa atokumamisa class you need to go mirira kupi pa airport uchingodzoka mambama maguma butsu asini nangu. Yes, that is my rapper for ya mambama ne mabutsu mambama nokumirira ku airport. He is our nominee number 1 in the Mambara of the month. Tobva tapinda pa Mambara number 2. Mambara number 2 is none other than Elvis Chipenzeze. Yes, tiri kuti sha zvawakaita kuya kuhandizvo. Munotetemba naye amadzisho kuti ndiye keeper. Ukabata zvakanaka wani pa game rimwe ratakatamba kukosa. Kuzvakazouya sei?
Right, nominee number 3. She let Andrew Angam start match one. Zikanzi nini? Ndro simu kama buse kwa vandema round kick. Ndro ita zwese, ndro ita. Rekati waone, se week na wanzu ukangwa ndi vunza kuti Marema gets magatenga buse. Ndro simu kama round kick. Pazanda ka Simba. Ndoro ka 12 kids every morning. Mbose, ndakamirira. Ano zvitemba. One chete. Ano sanga nini. Mba anditi. Makadise. Makajika Marema gets. Makatenga buse. Yeah, they don't go on. Nimbo Murat is the Shimbo. Murat flying kick. I'm a flying kick. You go find me. I'm done. I don't care at all. Right, but in the good charity, okay, in the spiritual realm, can I do some spiritual spectacles here? Say, we know. Very much flying kick. Koku Marakwacho. Koku Zodzika Pasi. I don't want to go my sound. They put you boo. Right, those are our nominees. And who is the winner in the Mambara of the month? Definitely is the flying kick, is the Van Damme of our time. Say, we know. Vano pindira, vano pezera, vano kikira. Right, over to pinda pane ya tinoti People's Choice Award. Ndo ya mune maka saruza ya mimi. Ya munoti comic pastor. Inyaya vano kusara kupinda pa ma comic awards. Azine ine nizo. Inyaya za munoti toto da kuzinswa. Right, zikanzi ipa po nduchuru kunya nyondiru waza ndiche kuti. I'm the initiator. Ndo ona kuti makamba na no protector ya tinoti yo. Ya tinoti yo. As a copyright act, I was going to protect. Dini ya kutotanga project, rekae mumbo ndinzwa. Saka project yakatanga sei? No, in actual fact, project I was inspired by guys like Steve Jobs, Bill Gates, all those guys, very innovative, very out there. And then tangonoti, we as Zimbabweans, we were lacking, so we came up with a new project. Saka tangonoti, let's come up with something. Lopa ndaka fanango ito, an idea ugazira. Shamizi. Zaka Shamizi. Kango gazera all ages. 5 days in the Buddha Munika. Inzgo ye mkuru wenye. Chikuwa rongera. Yabo Shamu. Iriku gazigwa zakana. Kana kesa pa mshana. Yombo iskwa mvamu no muniu. Yeah. Ko president. Dani munote oro nene. Takuda ugazera. Ore tko kungo haya zangu mungu isa muniu acho. Kude mango isa zangu izo. Kutenga iza angu kaziripo kare. Ndito omari. Anyway, the president vapinde wakati chiriku wa rongera. Shamu zao tinazo. Eka ma business aramba chungo kuiza zinu. Indakata ora ndika ndocharja ma US. Ndiri non-government organization. Andifan wene government ini. Ndiri non-government. Saka ndocharja ma US. Vamwe charja enyo RTG sekatoru wani wakuru. Ininde gandini non-government. Right. Nominee number 2. Pa people's choice ganzi. This is Mr. Kombi Man. Eka tukuti mapurisa. Let's hand over and kundandiru ku England. Rungo na manchizokoro za ipapo. Ku England muna haitwe rafu nyangu ane mosha. Ati mwite men handle. Ane ma rights muna ane kozero. Shwa mama kumita pandishwe. Mama yoi! Mama! Mama yoi! Hey! That is our nominee number 2, Mr. Kombi Man. Hey, pasi nao, wakato dezera kutifamba. Mukoma na eure waka. Angato zipu wana mapuriza. Ati zipe, ndo basare ma handcuff, ndo basare pepper spray, ndo basare, rekukoti muna azikame. Kwete kufatamu amene, aiwa, andizo. Tino batazo kira kumashure kwe kwa nambo taura. Tino batapinda pa nominee number 2, Doro. Ndirukuti Doro. Garege kuda uti titadzerane na mwari, tishike pakuzo konana na msiki. Regatuwa wani Mr. 7 days. Baba edu arumbawa. Istara wa rumchikari. Kudaka wonga kitu kwa masese. Mutipei kumwaku edu kunotira ramisa. Tisa zo pinda makoronga kuhari. Yezu nungari pinda harumba kukurino yuka makurukota ose. Hallelujah. Kwa manaka. Kuda wawa ere kuneta watu wazo shika kwa kuda iso. But anyway, nyikacho ndozo ere kwa wano warungo sikera waka dakwa. Warungo sikera waka batko kondo wa diyo. Vasye, so who is our winner in this category? Zikanzi izozo, zinemunyu. Tipei zinemunyu. Doza waru kutuwada wano wacho. End of my business wacha wasku zokera shure zishua. Warungo gara wachungo eta. Zemsoro wawo warungo timayu. Arko shanda ma US, but warungo ti. Kwa haru kushanda wa muzge, vanu haru kutenga nao, haru kutenge serana nao, ma US. Tuwa tambo pinda pani ya tino tiyo, viewers category.
viewers katiko njimi vatigiri vechirongwa. Now we have got winners. The winners that are going to walk away with a cake if you comment, if you share. Now we have got somebody who is giving us a cake to give to our best. Tina Anne Sutaka Endesa, Violet Piri, na Nyasha Matipeza. Those were the people that kapinda competition e. But the winner in this category who is walking away with a cake, you just come to 12th floor, join a city. What comic pastor Wari Pindo Vandabuda, Tova Takupa Cake Rako Totora Maselfi, is none other than Takaendesa Anesu. Yes, Anesu Takaendesa is our winner in that category. Tisa Tita Pinda Pacheku Penga of the Month, Cheku Humana, Cheku Dakwa, Cheku Itazunu Sirizo, Cheku Penga of the Month of July. Nominee number one. Regative tango waona baba and this one is babani but maroya racha tukita mkazi ndiwera mara tukude kwa ndi maere usandi bahati anga tora wale ora hit tawu bloga kazi wa ri bloki ri bloki ri bloki ri bloki ri bloki ri bloki tu He's our nominee number one. Nominee number two, Zikanzi Dewa, Zokai Kumba Dewa, Murugi Teko Mumkuku. Don't come away. And the Dandai also charge support. Regatti Zins. Kote wa muri mukoto magadai. Tora video baba. Na ukanda ima vile. Mukanda. Sera muri je mukoto mu. Tora video. Muri je mu. Muri je mukoto mu. Muri je mu. Muri je na je mukoto magadai. Muri je mu. Sera dopa marara. I'm going to go to the house. Come on, Akuna mnanojaisa kokumba akuna magister mama vingei koko chekupenga number 2 chekupenga number 3 zvikanzi aiwa ngavadzoko vasikana vebekari atina atisina kwatirikuenda kana tikadai senyika chwati chatika chasu ngakeswe mota because peturi yanetsa kano muta kanoita yes Dr. Stembiso Nyoni pamwe chete na Priska Mpumera vadzoka zvakare handiwa atisikuda method iyo azvitoiti chazvazvi modwezvo chingwa chaicho siyai makambani ane ma health certification ane zvese zvekakwana varove chingwa isu ngatingo supportai nekuunza witi. Who is our winner in this category? Yes, that father. Tirikuti ngatiregei kurwa madzimai kusvika pakudaro. Topinda pa overall winner. Ndichida kutenda Tandra Media Pro vanogara vakanditsigira mwaka nemwaka vanoita ma photo shoots, ma videos pamuchato, pandufu, pama birthday, tinoita zvese videography and photography. Pamwe chete ne Champion Farm Produce vanoti ma vegetables anouya pamuri whether parufu panhamo papiko hapana event yatinotadza kuprovida ma and our vegetables are fresh vegetables. Those later champions musinga kangano ndakakunzirai mafoni anoita mhande pamusoro ma anopinda ma CDMA lines pamwe chete ne ma GSM lines arimo mu 12th floor. Join a city munongo tuda kuona comic pastor anoita WhatsApp anoita Gmail anoita vese zvinongoitwa ne smartphone but iri desk phone radio iri ti
battery 3 days. Right, who is our overall winner in the month of July? Zikanzi mukomana chipezeze ngapinde ipapa ndikati aiwa anotopinda zvakanzi mukomana wema fly kick say week now ndikati munzo zvakare pazanda kasimba nditorwa ka 12 kids every morning mbozi ndakamirira anozvitemba one chete anosanganene ubva handiti makadise makadya mari yemagetsi makatenga bhutsu iye ndinoda kuona iye ndimbomuratidza chidimbo mbya muruwa flying kick mazama flying kick yekwavhandemia tokumamisa panakao handisi kuona achijamba uye handisi kuona achigona kumhara tobva tati dzine munyu shamu eheka dzine munyu shamu right ndikadomba nominees edai who is the winner in this category the disappointer the Swahili man Elvis Chipezeze aenda nacho aiwa akarwadza nyika akagumbura vanhu vese chili meet again in the month of August ndoda kukuzivisai kuti we therefore need to continue working together for the attainment of global goal of zero new infections by 2030 2030 ndiye ndichipo